Ndandine umwe murume andaigara naye. Musadaro kai. Ndatiza kundauya kune uyu mudiki. Kozi uyu andaigara naye anga ari muhondo. Vana mudhara ndo vanhu vakuru vakatoverenga bepa iroro. Bepa rara rakanzi sha dzoka nemukadzi wangu. Tirikusangana zvekare pano paLife Prime TV tichikupai manews updates enyaya dziri kuitika mumatunhu atigere neakatipoteredza, nyaya dzinotyisa, nyaya dzinofadza nedzakasiyana siyana dzatiri tichikupai pano paLife Prime TV. Nhasi regai ndangopinda munyaya yanhasi. Kune nyaya iri kupisa, kana usati wamboinzwa, kune nyaya iri kupisa yaitika munzvimbo yeGuruve. Kuri kunzi izvo kune mukomana akatorera mumwe mudhara mukadzi wake, asi nyaya iyi mamiriro yaita iri kutyisa. Kuri kunzi izvo kwakazoonekwa chipuka chatingati icho tsoko inonzi yakauya kuzonoreva mukadzi ichinzi yanga ine tsamba nechisero. Nyaya iyo iri kutyisa muri Zimbabwe. Kuda kuti ndiitaure handinogona kuitaura nepamwe vanhu vakazotadza kuinzwisisa. Toda tinyatsopinda muvhidhiyo, but pari kunzi nyaya iyi yakambosvika kudare kwamambo. Hatisati tanyatsoverifya kuti ndimambo ani vakaita nyaya iyoyo, asi muri Zimbabwe chimbopindai muvhidhiyo motiudza zvamunofunga mucomment section. Izvozvo ndo zvinoita kuti basa riende mberi. Kana muchinge muchitaura pfungwa dzenyu nekutisapota, ndo zvinoita kuti tiende mberi. Much love. Right, we are reporting live tiri muno muGuruve. Munotiziva kuti kana tafamba isusu hatifambire nhando. Guruve. Kana muchifollowa mavideos edu epano pa The African Angle TV, pane nyaya yatakamboposta kumashure yakanetsa mudare ramambo. Nyaya yepamhuri painzi pari kuonekwa zviwanda kana kuti pari kuonekwa tsoko iri kuonekwa mumba, asi pane mashoko mazhinji ari kutaurwa pamusoro pechiitiko chiri kuonekwa pamusha ushu. Regai ndimbokunzwisai muridzi wemusha uri kuonekwa tsoko achitaura, tinzwe kuti zvii zviri kuitika uye zviri kufamba sei. Ichokwadi baba. Ini ndakagara nditandara nemhuri yangu ndiri musitting room. Ndangoona tsoko ichimhanya chiuya yakanga yakaruma rusero moziva rusero rwokumusha. Rusero ndobva yasvika nobva yakanda rusero pamberi pangu. Ine mukadzi wangu nokushamisa kuti rusero, tsoko yakaruma rusero, takabva tatizira tichimhanya pana mudhara zvokuti tongogara namudhara panext nemanext. Svika pana mudhara tichivaudza kuti ndo zvatasangana nazvo. Vana mudhara vakauya vakamhanya vakasanganawo nechiitiko ichocho. Alright. Imi muri kuti tsoko yakauya iri mhenyu here pamba? Tsoko yaifamba moving ichitomhanya. Murisero manga munei? Mamune tsamba, mamune kabepa kangari maso. Alright, vana mudhara vauya kakazoverengwa rakapepa uye kaiti kudii? Vana mudhara ndo vanhu vakuru vakatoverenga bepa iroro. Bepa rara rakanzi sha dzoka nemukadzi wangu, ndo zvazvakanyorwa pabepa iroro ranga riri murusero. Imi mune mudzimai here? Imi ndine mudzimai wandogara naye, asi ndane 6 months ndichigara naye. Alright, akambokujekeserai here kuti ndine murume wandaigarisana naye wandakatiza kana kuti ndandakarorwa? Hai, ndakangonzwa kuti ndandine murume tikasiyana zvokuti akanga vakasiyana siyana. Akangonzwa kuti taiwa kozi ane mwana anga naye, akangonzwa kuti ndandine murume ndandakaroorwa asi takasiyana. Alright, ndeapi matanho amakazotaura imi maona tsamba maverenga? Makazombomushanyira here murume kuti munzwisise runyaya iri kufamba sei? Vana mudhara si vanhu vakuru vaona chiitiko ichi. Vakazobvunza mukadzi wangu inini kuti chii chaitika. Mukadzi nobva adura akataura kuti ndani chidi ndandigara nemumwe murume andachigara naye. Ndobva mukadzi ataura kune murume uyu. Vana mudhara nanabamune ndobva vafamba kuenda kune murume uyu. Ndobva vanozama kutaura naye, asi murume akati ndoda kuripa 2000 US nemombe mbiri. 2000 US nemombe mbiri. Nizvo ndiri mukorokoza. Kuri kunaya kuna kana chinhu handiri kuona, ndinge sembo irondikava handakana sendi. Tsoko ichiri mere mumbaivhena nhasi? Tsoko yangonyangarika, but asi manheru tingoti kavata pambedha ine ndava nechi ndikavata pambedha nemukadzi wangu inezvizvi mumba tsoko inenge ndingonzwa nyimharamarwa nengoti zvetsoko zviya zvinotarwa kasaundi ketsoko yakananga ndichimarwa hatina kana kusangana nemukadzi hapana. Techingomarwa tese kuti mukadzi tokupedzisira tavata takagara. Zvakaoma. Ndeapi mashoko amungada kusiyira kuvarume benyu vanopota vachitachurawo madzimai avanhu kunyika?
varume madzimai atanga manatso kuvheta because ini mukadzi akaninyepera ndinanha kuti akaninyepera ndakamuudza kutoti hauna here mumwe munhu akandiudza zvakanaka asi varume tangai mavheta vakadzi kuti mukadzi uyu kana mbotoenda kuhama dzemukadzi kana unanatete kuti munatso kuvheta kuti munhu uyu bohere because ndangopinda ndichiunga ndapinda wangu asi wamana ndiri kutambura ndikwata ndakagara ini ndotozvinhu izvezvi kudai masikati ndotovata kana pabhawa ndakagara nguvata ndakagara pabhawa nguvata dai nechimarwa netsoko tsoko ichipandiri zvakaoma zvinosirisa kuseka nhamo ngerugare zvinosirisa regai tinzwewo mucomment section kuti vanokubatsirai sei vanoti kudii zvimwe kune vangona kubatsira nepfuma yekuti muripe mubudane nedambudziko rakata seirori. Pane mashoko andoda kutaura ekupedzisira ndaenda kwamambo ndakamboti dambudziko rakura ndikati ndienda kwamambo nditi mambo honai chidiko chandasangana nacho but mambo ari kungotaura kuti zvawakatotaurirwa izvozvo ndandoripa izvozvo pari kunzi 2000 nemombe mbiri kuri vatoti ndatova kana mu3000 kana mu4000 inanha kana sendi izvezvi ndiri kurohwa nesembo makomba makazara mvura handisi ndoita semambo ari kuti kwani ndanoripa ikoko futi ndodini pakaipa mazvinzwira mashoko ekubva kumuridzi wemusha uri kuonekwa tsoko ari kuti iyo tsoko yakasvika asi musvikiro yakaita yakasvika ine rusero netsamba maoko mutsamba makanyorwa kunzi dzosa mukadzi wangu wawakatora. Zvinhu zvinotyisa mashura anotyisa ari kuitika muno munzvimbo yeguruve iri kupisa pari zvino panapa paThe African Angle TV. Chiregai tinzwe mashoko kubva kumudzimai wacho ari kunzi dzosa mukadzi wangu wawakatora. Chiitiko chikuitika ndechetsoko. Imi tsoko muri kuti iri kuonekwa panapa zvechokwadi imenyu itori menyu tsoko. Imimi alright titambonzwa baba wachitaura tsoko yakasvika sei pamba? Tsoko yakasvika takatogara mudhaini yasvika yanga yakaruma rusero nekapepa kanga kari mukati dzayangosvika dzayakanda rusero pamakumbo pemurume wangu. Alright. Rusero rwakandwa tsamba maiona chii chakazoitika kubva ipapo zvichienda kumberi? Rusero rwakanda tsamba yakaverengwa nemurume wangu vaandishedza bvati unzwe tsamba zvayakaverenga tsamba yanga yakanzi kana uchida upenyu dzosa mukadzi wangu ichitumirwa murume wenyu. Imimi alright sorry vatete ndichasinya kudzorera mashure. Imimi makamboroorwa here before? Ndandine umwe murume ndaigara naye. Musadaro kai ndatiza kundauya kune uyu mudiki because uyo ndaigara naye anga ari muhondo. Alright. Sazviro kuti panongona pakaitwa chivanhu kushinwa kutoshereketwa. Asi imi makarambana here neuyo kana makangosiya ngobva kutiza muri kutiza murume? Ngotiza ndaona kuti uyu muhombe ndaona mudiki wezera rangu. Alright, saka imi maona tsamba yemakuziya chokwadi kuti muri kufanira mudzokera kuna baba chii chamuchakamirira patiriona muchingori pano nanhasika why muchiri pano nanhasi? Kudzokereke because tsamba yazotorwa yakaendiwa nayo kuna baba kuna naatezvera wangu. Naatezvera wangu bva wauya wakatosvikirawo tsoka irimo mubhedhuro wachida kutoedza kuirowa. Alright. Yangonyangadika. Saka bva wazotuma munhu netsamba iye kune murume wandaigara naye kutanga. Ndopa akasvika bva ati ndikutoda muripo. Akati aroda muripo? Anzi aroda chii nechii? Ndikuda 2000. Saka imimi pakaripwa ndokuti mudzokerere kumba uku kana kuti mune mukana ungodzokera zviro izvezvi? Ini handikwanise kudzokera because yari kutoda muripo ende kana kudzokera kwacho panenge pakatongooma ndenda kuti ungoti regai ndidzokere because zvinoramba zvichingoitika because musikurarika mubedroom. Ngazvakaoma. Saka yakazotongwa sei kwamambo? Kwamambo kwacho murume wangu akaenda achifungoti pamwe mambo achamubatsirawo zvichareruka. Ati zvakangooma murume wacho handinaye kuno kwacho haana kana mari. Because anotongoitawo zvechikorokozi. Mawanzwa amainini vachitaura vakati ndakati regai ndimbochinjawo
recipe ndimbonzwawo vechidiki vachiri kutemwa dzinobuda ropa vezera rangu, ndikateregai nditize murume ndiende kune vechidiki. Chiregai tiite tsvagurudzo zvakare, chiuya ineni tiite tsvagurudzo zvakare kuti tinowana here vari kunzi musharukwa vakasiyiwa nemukadzi, ndikurukure navo tinzwe mashoko avo kana kuti divi ravo kuti zvii zviri kuitika uye zvakafamba sei. Alright, baba tine nhau yatiri kufambira, tati hatingamboendi tisina kunzwawo divi renyu. Isu tiri vatapi venhau. Pane nyaya iri kunetsa yetsoko iri kuonekwa iri mumba, asi pari kunzi pane murume akatorerwa mudzimai, uyo murume akazotumira tsoko. Saka pataita tsvagurudzo taziva kuti ndimi, ndosaka takufambirai kuya kuno kuti tinzwe divi renyu kuti zviri kufamba sei uye zvii zvakaitika. Sununguka yenyu kutaura. Ya, ichocho chokwadi. Yeah. Yakaitika murume uyo. Yeah. Munhu akatora mudzimai wangu. Alright, alright. Anditorera mudzimai wangu inini. Ine kwandakafambawo. Ndafamba ndakanogadzira kwandakandofamba ikoko. Ndakanzi anoyo uchienda unosechi tsamba pachigwenzi kwachangoenda ikoko. Wotsamba ndima akatonyora tsamba? Ndini ndakatonyora hongu. Ko makanyora mazwi mashoma wanizvo, makatonyora zvakawanda sekuru zvinonyazorwadza munhu pamwoyo. Aiwa, izvozvo zvange zvakatokwanirana. Alright. Taurai tinzwe sekuru, mati makasiya tsamba pagwenzi. Alright, alright, alright. Yanga iri instruction nezvamamaudzwa? Instruction nezvanandaudzwa kwandandafamba. Alright, zvikazodii sekuru? Makazonzwa nei mimi kuti riva rangu ranakati yava yarabata? Chakazoitika murume uyu nehama dzake wakazofamba tiri mukadzi adura kuti ndakati ndatiza. Ndopakauya kwamuri? Pakauya kwandiri. Auya kwandiri ndakamuti no inini ndikuda kubhadharwa. Imu kuda kutobhadharwa here mudhara? Kuda kutobhadharwa 2000 mombe 2. Yeah. Inyaya yakaoma, inyaya yakaoma mudhara, inyaya yakaoma mudhara. Saka imi muri kuti kudii kune vamwe vane madzimai anoti kumbo panze vari kunze uko, muri kuti kudii mashoko enyu? Ini mashoko yangu ndeyekuti unofana ngochizvimirira uchiona kuti unofambira zvinhu zvako munhu. Alright, ya kuti zvichengetedzeke. Alright. Saka imimi kopari zvino mukadzi akati ndoda kudzoka asi uripwa usati wapo, munomubvumidza here? Kwete usati wauya aiwa hazviti. Alright. Aiwa, zvakanaka mudhara, maita basa. Zvanga zvakatikoshera kuti tinzwe divi renyu. Ndizvo zvakaitika izvozvo mwanangu. Aiwa, chokwadi, maita basa nenguva yenyu mudhara.